Sisimeki vakumbira maitete kuti vavabatsire kuraiza chema inoita kuti vagogona kuviga mwana wavo with dignity ivo vari munzira kuenda kuZimbabwe uko kwavari kunoviga mwana wavo. Basa richabatirwa kuKadoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Sisimeki vakanyorera maitete vakati maitete mamuka sei, ndauya ndakazvininipisa, vanoda havo kubvisa chema ndikupei madetails mundipostirawo. Vabva vaisa phone number yasisi vavo Madeline Pula, inbox ecocash pamwe chete nemukuru, ndobva vati veduwe ndiisirewo post vari kuda havo kubvisa chema. So maitete vakakwanisawo kuposta vakati ngatichemeiwo neumwe wedu ashaikirwa nemwana, vanodawo havo kubvisa chema. Madetails ayo zvakaoma hazvo. So madetails ari kuiswa ndeyesister yaSisimeki vari kuti vari kukumbirawo chema. Guys, ndopaunoona kuti upenyu mutoro. Kune avo vanokwanisa kubatsira manyaya ekupedya maitete, muchanowana madetails akaiswa ipapo ekuti mugotumirawo mari muri iwane kuviga mwana zvakanaka. Amai Mazowe vagonawo kuti paquick update kune zviri kuitika. Vati ivo Meki checked in vanosvika mangwana na16:20. Mukoma ari kuchemerwa pa3095 munhu mutapa rimuka Kadoma. So kune vanoda kuendawo kunhamo for my directions, call Mrs. Pula mainini muning'ina waSisimeki ocarector 0789731378 matendwa mese. So ndo madetails atapiwa so far kuti tiwane kuwana information yakakwana. Sisimeki vari munzira. Pamwe unenge uchiti rwendo urwu hauzoruiti uchizoviga mwana, asi uchizomutora kuti ajoina nefamily yese kuUK. Vanokwanisa, please do so. Ngatiwanei kubatsirana nemhuri, tiinde kupeji kwaSisimeki, timanye zvakare kupeji kwamaitete, ndokwatinonowana madetails ekutumirawo chema. Asi guys, ekwikoani zvatinosigara taura pano, veduwe rufu runokusvikira usina kugadzirira. Sepatiri right now ukaona munhu akuti vanoda kubvisa chema isai pa phone number yakati uriwo wafirwa ka, zvinotoratidza kuti mari hadzisi kubatana. Zvatinogara taura kuti cash is king. Kana une mari yako haumbosviki pamalevels ekuti vanoda kuisa chema ngatiisei apa and iwewe you push your own initiative. No guys, unongozvikwirira ndege yako wouya wozviitira basa rako. Saka cash tinoiwana kupi? Tiri kuti isusu pane inonzi diaspora cash funeral insurance. Saka zvatinoita isu ndezvekuti munongobhadhara mapremiums enyu ichinge funeral policy. Mari idzi kana uchinge wazoshaikirwa nevanhu vawakakava papolicy iyi, vanhu va extended family, vanhu va immediate family, unogona kuclaima. This money is paid up within 24 hours of claiming, and unogona kunobata rufu kana kutonosumudza program yacho uriwe. Since unenge wakamirirwa kudiaspora, vari kuAustralia, vari kuNew Zealand, vari kuFiji, vari kuMozambique, Zambia, tese tiri kunzi guys, ngatijoinei policy iyi, inotibatsira kana tichinge tawirwa nedambudziko rakadai. Handiti munoona Sisimeki vanogara kuUK izvezvi, asi mwana ashaikira kuZimbabwe, pari kudiwa mari dzamaflights, panodiwa mari dzekuti vadzokere kuUK. kuUK kwacho ikoko vanenge valuza mashift 1 or 2 nezvimwe zvakadaro. Tinoziva kuti vanhu vanaro rugare mhiri kwamakungwa uku, asi ukazosvika pakukumbira chema ka zvinoratidza kuti zvinhu hazvina kumira mushe. So guys, tiri kuti isusu ngatichemei nemhuri dzashaikirwa kunyanya naSisimeki, tivapewo mari yavari kukumbira. Saka tiri kungoyeuchidzana semhuri yeZimbabwe kuti ngatigarei zvinhu zvedu zvakarongeka. Yes, tinoziva rufundi madzongonyedze, pamwe pacho unenge usati wanyatsosetla zvinhu zvese zvisati zvanyatsoti tsvikiti, but kungogara uine kareserve kako zvinhu zvinotibatsira zvachose. Ngatirambei tichinamatira mhuri dzashaikirwa uye tibatsirane nevanodawo vari kutsvakawo rubatsiro rwedu. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to follow the link in the comment section umu muwane kubatsirika.